vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZemu Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hei, zvakangoma hazvo vedu we. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Anzi, makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndinongoda kungoti dai Mwari makwanisa kundiregerera, but handisati ndakwanisa kuwana zvivindi zvekuti ndinge ndichimirawo pamberi pasangano apo pandinonamatira kuti ndinge ndichireurura zvose izvo zvakaitika. Mukoma Nashi, zvinhu izvi ndakazvitanga before COVID-19 ende ndakadya mari yechechi. Panguva yacho iyoyo inini nemudzimai wangu tainge tiine mari dzedu idzo dzatainge takaunganidza tichida kutenga motikari. Saka munongoziva kuti pane pamwe pekuti tuma problems tunenge tuchingonyuka apa mumba tainge tiine mari yekuchechi. Saka mukadzi akabva ati instead yekuti tinge tichishandisa mari iyi yatakabhajeta, tadii tangoshandisa mari yekuchechi, then patinozowana mari dzedu dzepay, then tinobva tazongo replace mari iyi as long as no one is going to find out. Handifungi kuti panokwanisa kunge kuitika rimwe dambudziko. Ndakabva ndawirirana nazvo ndikati zviri nani kuti tisabata mari dzedu dzema savings, zviri nani kuti tinge tichingoshandisa mari iyoyi yechechi sezvo yangogara iri mumba. Then kana mwedzi wapera, mukadzi wangu toita chitsidzo chekuti no matter what tichange tichizodzosera mari iyi panzvimbo. Takati tawirirana izvozvo mukoma Nashi, then mwedzi wakazoti unopera ende ukagara wabata mari, unobva watoona sekunge mari iyo yawava kuda kureplace imari yawava kutowesta. Inini ndakabva ndati kune mudzimai wangu, aiwa, inini chimira ndichigadzira mabhuku apa tava kutoita yavanoti cooking the books pachirungu. Ndakabva ndatanga kubika mabhuku mukoma, ndikabika mabooks even going a few months before ndichingobika mabooks emari dzose idzo dzainge dzakadonetewa muchechi, ndichiitira kuti mari iyoyo yatakashandisa at that time mukoma, takashandisa mari inokwana iyo kuita 13,000 rands. Ndo mari yandainge ndava kuda kusapresa ndichiti kumashure uku kana kuine munhu anenge akadoneta 2,000 ndaibva ndati munhu iyeye akadoneta 1.5, anenge akadoneta kana 8,000 ndobva ndati kana akadoneta nyangwe 800 rands chaiyo, ndichiitira kusapresa maaccounts. Aiwa, ndakazoti ndahwina metsi dziya ndokubva ndafara, and in fact ndakatoona kuti mari yandainge ndiinayo nemari yainge iri pabalance sheet, mari yacho yainge yawandisa. Saka pamari yekuchechi mukoma takabva tazobvisa zvekare another extra money iyo yatakazowedzera ndokubva tazoenda tikanotenga motikari yedu, iyo motikari yatichiri kushandisa nanhasi uno. Saka zvinhu izvi zvinondipa a guilty mind, kunyanya paya pakazoya COVID, pakauya corona mukoma, ndaisarara ndichingozviudza kuti zvimwe kuda Jesu zvawava kuda kudzoka. Saka nezvivi zvangu izvi zvandakaita ndoreurura here? Ndaitombobata foni so mukoma ndotoenda paWhatsApp pachat rapasta vedu ndotomboda kutoreurura kuti izvi ndo zvandakaita munhu waMwari, but I am willing to pay back the money. But ndaiti paya kana ndava kuda kurekodha ndobva ndati let me just leave it. Zvakatoitika zvikatovharana. Nanhasi uno mari iyi mukoma hakuna kana anotombozviziva kutoti mari iyi takaidya inini nemudzimai wangu. Worst of all, mudzimai wangu akazotopa testimony soon after tatenga motikari, achida kuzivisa vanhu kuti tainge tatenga motikari. Akapa testimony yekuti motikari yedu iyi it was because of God's blessing. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Asi vauya zvavo kuzoreurura nyaya yavo, please ngativabatsireiwo mucomment section. Munhu kana areurura anenge achitotsvaka help. Anzi, it always gives me sleepless nights. Zvitadzo zvangu zvose izvi zvandiinazvo zvinogara zvichindipa sleepless nights. Please ngativabatsireiwo mucomment section. But I think vanofanira kureurura, but vodii? Vanongomira pamberi pechechi here voreurura, kana kuti vanotanga vaenda kuinbox kwapasta votaura kuti
inini pastor ndo zvandakaita izvi. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Rakidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukomawo ndinoita escort. Ndiri munhu akanaka, ndakanakisisa, ende kubva ndichikura ndichiri mwana mudiki vanhu vaitongogara vachitongoti you are too pretty, you are too pretty. Saka ndakazoti manje ndava a little bit mature ndokubva ndazosangana neumwe mukomana uyu he also comes from a very wealthy family muno muZimu. Saka akabva azondinyenga, but akati andinyenga pandakamubvuma, well of course ndakamubvuma because of his wealth. Akabva atanga kuseka, saka ndakamubvunza kuti why are you laughing at me? Akanditi tell me the truth, uchindida uri kundida nemwoyo wako wese here kana kuti uri kungondida because of my wealth? Ndakabva ndatanga kunyara, ndikabva ndati well, hakuna munhu asingadi mukomana ane mari, ane vabereki vane mari. Ndokubva ati iye I like your attitude. Saka zvatava kuita panapa ndezvekuti inini newe tichangodanana ka1. By this he meant kuti ainge achingoda kungoti tingorara tose ka1. Akati I just want to taste you, kuitira kuti kumberi uko ndisazorwadziwa because ndiye ndichiziva kuti unotaste sei. So this was surprising to me. Ndakabva ndangobvuma mukomanashi, inini naye takabva tazoenda ndokubva tazotanga kurara tose. Takangorara tose only one night. From there on akabva azondiudza kuti whenever I request something from you, you have to give me what I want. Saka ndainge ndisingazivi kuti marequest awa aanenge achida kuzondipa marequest anenge achibva kuvanhurume. Mukomanashi ndo pandakazotanga kuita izvozvo escort. Usually mukoma ndinodanana nevarume vane mari dzavo, big men, and nguva zhinji vanhu ava havafariri kuenda maoutings nevakadzi vavo. Let's say munhu uyu kana aine mari yake, vazhinji vacho vanozoita mari like mushure mekunge varoora. Saka paya pavanenge vachiri varombo vanhu vekuti vanenge vasina choice. Saka kana azoita mari manje anenge ava kunyatsokuda choice yake, but at the same time anenge asingazodi kurasisa mukadzi uyo waakaroora paainge achiri munhamo. If you check kuti a lot of rich guys, vakadzi vacho unotoona kutoti havaenderani navo because vanenge vakangoita imwe iya. Saka mbinga idzi padzinenge dziri kumavacations idzo dzinenge dzichida kuonekwawo dziine mabhebhi akanaka like us. So vanhu vekuti when he is walking with you everyone will be looking at him achinasoona kuti yeah, he is going around with a cute beautiful woman. Saka ndakabva ndazotanga kuenda kumavacations in different places with a lot of your so-called mbingas, ende kana vachibhadhara manje havabhadhari kwandiri direct. Inini ndinotongopiwa mari this rich guy uyo wandakatanga kusangana naye pandakaita izvi zvekudata mablesses. Ipapo ndo confession yangu iyoyo mukomanashi. Handina like zvinonyanyisa kutyisa zvandingati ndakasangana nazvo. Most of the stuff it is just weird stuff zvekuti munhu anongorequesta some things zvaanenge akaona pavideo, as in umwe muchinda wandakambodanana naye, ndisingadi kutaura mazita. Muchinda uyu patakaenda kuvacation, the thing that surprised me is akabuda akadzoka aine matoys akawandisisa aya avanoti masex toys, but ainge aine rimwe toy rere rekuti inini ndakabva ndazoristripa muchiuno mangu omo, then rainge riine chisikarudzi chemunhurume. Ndokubva ndazotanga kumuita, ndainge ndichimuita nekumagadziko kwake uku. Iye aitoti zvino zvainge zvichimunakidza. That is one of the weird encounter that I had with him. Aitoti paya pandinenge ndichimuyamwa like sikarudzi yake aibva anditi ndiise chigunwe changu uko, ende iye aiti ndo zvainge zvichimunakidza. Those are the weirdest stuff that I have met, but pambinga dzandakadanana nadzo dzakandikecha handisati ndakambosangana zvangu nembinga ine mishonga. Hey, vidari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Hanzi a lot of men they told me kuti I was born to be an escort to host rich men only. I don't deserve to be married because I am too beautiful for one man. Zvakaoma hazvo vedu we.
please ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera ndakaitumidzirwa iyo confession iyi iri muchirungu, saka ndichazama kuti ndinge ndichingoinareta ndichiitranslata kubva kuchirungu ichienda kuchishona. Saka translation yacho yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini I am a South African and ndine imwe sister yangu, my big sister. Saka my big sister, she used to be the support system of the family. Ndo vatainge tichitoona saamai sababa vedu, nekuti sisi vedu ava vakatanga kushanda from a very young age, because baba vedu isusu hatina kana kumbogara takavaziva. Saka vakangoti vakura sisi ndokubva vatotanga kutotora chinzvimbo ichocho chaamai chekuti vange vachitichengeta. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti one day sisi vakabva vazongouya kumba, vakauya kumba vaine this strange guy wekuMozambique, but this guy you could see kuti uyu munhu ane mari dzake. Vakabva vatongopa amai vangu introductions, vakabva vati uyu ndiye murume wavainge vasarudza kuti ange achizovaroora, ende murume uyu ainge achitoda kutovabvisira mari. Amai vakabva vafara, then ndokubva patoitwa malobola negotiations. Malobola negotiations akati aitwa, pakabva patotanga kutoplaniwa zvemuchato. Apa sisi zvavo nemurume uyu, their plan was that mapepa emurume uyu ainge ava kuda kuno expire, saka painge pachidiwa a marriage very fast kuitira kuti murume uyu angoramba achirana mabusinesses ake muno munyika yedu yeSouth Africa. Sisi vakabva vatochata nemurume uya, ndokubva vatotanga kutogara nemurume uya, vakabva vatobatira pamuviri. Asi kubva ipapo sisi pane pavakazoenda kuMozambique. Isusu mukoma Nashi takangokurawo tiri maChristians, ende amai vedu vakangotikurawo kuti vachingotidzidzisawo bhaibheri, vachingoti kuverenga bhaibheri nekunamata ndo chinhu chakakosha. Sisi vedu vakazoti vaenda kuMozambique, pavakadzoka she was now a changed woman. Vainge vava kungotaura zvema ancestors vachiti ivo vainge vachida kucommunicate nematlozi avo. Izvi zvakabva zvazorwadza amai zvekuti amai vakatanga kuchema, vakati vanangu inini ndainge ndisingadi kuti muite izvi zvematlozi. Then amai vakabva vazotanga kutiudza nyaya iyo yakakonzeresa kuti ivo vasafarira zvekutevedzera zvematlozi. Vakati vainge vaine hanzvadzi yavo, saka hanzvadzi yavo uyu akabva anzi iye ainge aine matlozi ainge ari paari, asi matlozi awa akabva ati painge pachidiwa mombe 3 kuitira kuti iyo hanzvadzi yavo sekuru vedu ava vakwanise kuzoita sangoma. Saka ivo sekuru vedu ava vainge vasingashandi, ndokubva vazotora nguva yakarebesesa than nguva iyo yavainge vakatarirwa nematlozi avo. Then matlozi pavakaona kuti sekuru vainge vatadza kuprovida mombe dziya 3, ndokubva vazorova sekuru vedu neshamu. Saka sekuru vakarohwa neshamu zvekuti vakabva vatadza kana kushandira mhuri yavo. Saka izvi zvakabva zvazorwadza amai vangu, vakati this is not fair, hamungarovi munhu neshamu nekuti imimi mamuti ane calling. Apa calling yacho pari kudiwa mombe 3, munhu wacho haachakwanise kuti ange achishanda kuti angoriritirawo mhuri yake. Saka hazvisi fair. Amai ndo pavakabva vazosarudza kusiyana nezvinhu izvi zvematlozi, ndokubva vangotanga kutevedzera zvechiKristu. Saka takangokurawo tingoriwo maKristu tichingotevedzerawo zvechiKristu, but sisi vakabva vati ivo vainge vafunga kuti vange vachitevedzera zvematlozi havachadi kuita muKristu. Saka kubva ipapo pakabva patanga kuita sort of like a grudge pakati paamai vangu nasisi vangu. Kudzamara one day amai vakazongomuka vachiti ivo vainge varota, but amai vakaramba kundiudza maperero akaita hope idzodzo dzavakarota. Vakangondipa a small portion yekuti ivo vainge varota sisi vachizama kuvafidha. Ivo amai ndokubva varamba kudya chikafu chiya chavainge vavigirwa nasisi. Sisi vakabva vatsamwa, vakabva vatanga kumanikidza amai vangu. Amai vakarwara mukoma Nashi zvekuti zvainzwisa tsitsi. Vakatanga kufuta dumbu zvekuti paitoita sekunge painge paine munhu ainge aine pomp iyo yaaipota achipombera mhepo
mhepo mudumbu raamai vangu. Amai vakabva vazoendeswa kuchipatara. Variko kuchipatara kuya vakabva vazorecover. The day ravakarecover vachinodischargiwa, then ndokubva tazodzokera navo kumusha, ndokubva tazodzokera navo kumba. Amai vakatoita sekunge vainge vava right, asi ndakati ndakagara ndakatarira amai ndakatoona dumbu ravo richitofuta richitofuriridzwa sezviya zvatinoita kana uchifuriridza balloon kusvika amai vangu ndazongonzwa esound dumbu ravo rakaputika. Amai ndokubva vazotoshaika. Chakazonyanyisa kurwadza vanhu ndechekuti amai vakati vashaika kudaro, ivo sisi havana kubatika nemurume wavo. Vakazotouya mushure mekunge taviga amai. Takati taviga amai, sisi ndopa vakabva vazouya ndokubva vazonditora. Vakati ivo vainge vachida kuona apo painge pakavigwa amai vangu. Zvino zvakazoitika mukomanashi ndezvekuti ndakati ndaenda nasisi nemurume wavo kumakuva. Saka inini ndakabva ndaburuka ndichifungidzira kuti zvimwe kudawo navo sisi nemurume wavo vachaburuka, but sisi nemurume wavo vakangoramba zvavo vakagara mumotikari mavo. Inini ndakabva ndaenda ndokubva ndanomirawo pado papassenger seat kusaidi kwainge kwakagara sisi, but sisi vakabva vandituka vachiti ndainge ndakavavhariridzira because vainge vachitora mapictures. Zvinhu zvakandirwadza kuti havana kana kumboda kuti vange vachiburuka mumotikari kuti vanyatsokuenda kunoona apo patainge taradzika amai vavo, ndokubva tatorivhesa tikabva taenda. Saka vakabva vati ivo vainge vava kusada kuti ndinge ndichigara uko kuRDP kumba kwamama, vainge vava kuda kuti ndigare navo. Ndakabva ndati kana zviite andei tinotora hanzvadzi yangu, but vakabva vati tikutanga taenda newe. Takabva tazoenda kuya mukoma. Ndakatoshamisika because imba yavo iyo yatainge tichiziva yainge isiri iyo yavainge vakatanga kutenga pavakatanga kugara nemurume wavo, but vainge vava kugara rimwe zimba rakanaka, zimansion. Panguva yacho zimba iri rainge richatongobvawo mukupedza kuvakwa, mainge musitorina property yakawanda. Pandakatanga kugara navo vakabva vazotora kahanzvadzi kangu ndokubva tatanga kugara paya. Zvakazoitika ndezvekuti hama yemurume wavo uyo wekumozambique yakazongokaruka yauya without any invitation. Tainge tisingatozivawo kuti hama dzemurume dzaisatendedzwa kusvikapo pamba apa, but yakangosvika. Saka garden boy wavo umwe murume mudhara ainge achivashandira paakangonzwa murume uya achiti ari kutsvaka hama yake, ndokubva ataura zita raboss, then iye garden boy uya akabva avhurira gate achiti zvimwe kuda aita zvinhu zvakanaka, but sisi pavakaziva kuti ndo zvainge zvaitika, sisi vakabva vanotora pfuti yavo ndokubva vanongedzera pfuti iya yainge yakatolodewa nemabara kumurume uya ainge achivashandira garden boy wavo. Akati zvawandiitira waitei? Mukabva vati pfutseki izvezvizvi, enda unorongedza zvinhu zvako. Sisi vakabva vatevera kumashure kwemurume uya ndokubva arongedza zvinhu zvake. Then apa pose apo paainge achirongedza zvinhu zvake vainge vakamubatira pfuti vachimuti ibva pamba pangu. Kubva ipapo mukomanashi hanzvadzi yangu yakabva yazongotanga kusangana nemaproblems kuzosvika tichizobva pamba pasisi. Pari zvino hanzvadzi yangu ibofu, akatopofomara, haoni totally. Ndinogara naye tinotongosevhaivha pagrant money yake iyo yaanopiwa nekuda kwekuti akaremara akapofomara. Neniwo ndinongozamawo kuti ndinge ndichingobata pano nepapo, but life is very tough. Sisi vangu vakapfumisisa sisi vangu nemurume wavo wekumozambique. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Ndo message iyo yandakatumidzirwa muchirungu, saka iyo yange iri translation yandakupai. Zvakaoma hazvo veduwe.